Wakomana the ruling party vachikriticiziwa nemacitizens emunyika yeZimbabwe nekuda kwemadevelopments akaitiwa paairport avakanyora vachiti ZANU-PF prioritizes lavish airport pavilion amidst rural starvation and corruption scandals. Tanapinda mashuka nomudanyogo panapa vanhu vachema the ruling party anoti wasubscribe like turn on the bell icon. Tipinda muna monyo kwamuchinzi. As the people of Zimbabwe grapple with the devastating effects of the El Nino induced drought, the ruling party ZANU-PF has demonstrated a concerning disconnect from the pressing realities on the ground in a move that has sparked widespread criticism. The government has chosen to inaugurate a lavish VVIP, very important person, pavilion at the airport, even as rural communities face severe food shortages. Earlier this year, the government was forced to declare a state of emergency in response to the El Nino crisis, which has left many Zimbabweans in the rural areas struggling to access basic sustenance. Yet, instead of prioritizing the urgent needs of the vulnerable communities, the government has directed its resources towards constructing an extravagant facility catering to the privileged elites. Mashoko ari kuda panapa muchinji radio tiona ava vakomana vari vachiti this ruling party ZANU-PF zvamuri kuona pane picture of a pavilion airport yamuri kuona the situation kama rural areas vachiti aiwa vakomana vanongoprioritiza kuda nodevelopa zvinhu zvavo zvinoita kuti zvirambe zvivaclinga on to power, but macitizens achingoneglectiwa achingosiwa wakadaro. Vanoti earlier this year aiwa government yakatozofosiwa kuti aiwa wemu address nawo yeEl Nino hamusikuona kuti vanhu vari kutadza kuwana mabasic needs here, nekuti ivo vanotokanganwa havatori nemacitizens. Chavainacho kungoita zvinoita kuti varambe vari on to power. Tudze mafungiro emundu kudii pamusoro pechitiko ichi. Nangome section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.